Foundation yacho kwa yakabva baba mukuru zita ndinevha Matasva wakamusha wake ndokubva agara pamusha ipapo kwemakore anokwana kuita 3 ndobva ashaika. Kushaika kwakaita akanga asina mwana mukomana, then pakugoyiwa nhaka ndakanzi inini ndichazovaka pamusha ipapo panevha Matasva. Then nyaya yakachiitika ndeyekuti muzukuru mwana watete waigara namai wake chitendayo. Wakazofunga kutengesa musha wake, iye musha utoriwo kwautori neminda yake, ndokutengesa musha kutengesera wachipanga. Atengesera wachipanga, pakutengeserana kwavo pakazobuda kunongedzerana, ndokutaura kwakazoita wachipanga nokuti hapana akanga aripo kwa Matasva. Wachipanga wanoti wakazonongedzerwa zvikanzi kana usina uzokwana hako kurima ba kudzasi kunoku kune minda nemusha unozogona kutora futi rimwe kondiwa iri. Kondiwa riya ranga rakunongedzwa ngemuzukuru ndo kondiwa rairimwa ndinevha wandinotaura baba mukuru wangu, ndo panga paine musha wake zvakare. So inini 2014 ndatoroora 2014 ndakatanga kuwaka papa ine foundation ya baba munini, papa ine round kitchen yakanga iri pasi yanga yadhirika ya foundation ndiyo yanga yasara. Ini ndakatanga kuwaka round iyo iyayi ndobva ndaisimudzira round, then papa ine foundation imwe yakanga iripo ye toilet ne bathing room ndobva ndawaka zvakare. Pandatanga kugara nemudzimai wangu ipapo ndoenda kwaSabhuku, ndopinda mubhuku raSabhuku. Ndapedza izvozvo takugara ndopakatanga dambudziko. Dambudziko iri wachipanga wakanga watogara wane makore havana kumbotaura nokuti kuuya kwakaita wachipanga mudunhu remamwe weshumba tanga tichina baba munini, baba wani baba wati mai anga ari munin'ina wababa. Mbuya Matasva akanga aripo kuuya kwakaita wachipanga havana kubvura wambotaura nenyaya dzemunda kana dzekondiwa. Wakagara makore aindofunga anotokwana kuita 10. Baba munini woshaika, mbuya washaika 2012 kana ndisikakanganisi. After 3 years dzekushaika kwa mbuya wachipanga ndo paunoenda kwaSabhuku. Wosvika kwaSabhuku woti ndauya pano ndinoda kuti mundidaidzire vanhu vekwaMatasva wandinongedzerawo kondiwa rangu. Isusu tanga tisipo hedu, then wakaenda tete, wakaenda nevamwe wakaenda, akazi nyaya yotodini yototaura nawana wababa mudiki. Ndo pakazozi ndiSabhuku hatingakwanisi kuti tipedze nyaya pasina mavhena ngoti ndiye mukadzi mukuru wasara mumusha, ngatimudaidze tizwe kuti zvakamira sei. Wakadaidzwa mai unotsanangura kuti aiwa apa pamuritaura ngezvapo apa handipatendai panhu apapa ngepanevha, pana munhu usingazvizi nemiSabhuku mungozviziva kuti nevha ndo paaigara ndo paairima zvakare. Endi musha iwoyo wakapiwa Lion, ndiye wakapiwa musha iwoyo panhaka yanevha. Zvamira zvakadaro wachipanga vakati kana zvakadaro saka tinototanga kusungisana. Sabhuku wakatibata akati ndo nyaya iripo wana saMatasva. Wachipanga wauya wachitaura nyaya yavo wobva watisanangurira nyaya iyi. Tikati Sabhuku tiri kumbira kuti tisangane nawachipanga tionesane ngenyaya iyi. Ndinorangarira ndandiri kuHarare nguva iyoyo, ndakatosimuka kubva kuHarare tichibva tauya tasvika mumudhuri ndo munotongerwa nyaya. Takatopiwa nedate naSabhuku, tasvika vanhu vekwaMatasva tese tatiri takatogara ndofunga 1 hour 30 minutes. Wachipanga wana kuuya, Sabhuku haana kuuya. Ndo patakazoti nguva zvadzatofamba nguva yekuti dare ritange ingadai yatokwana. Saka zvanga zvadii kuti ndimhanye ndozwe Sabhuku kuti dare rakachinjwa date. Ndakaenda paSabhuku ndikasvika Sabhuku vari mungoro yetractor pamba pavo, watorimo ndasvika pano Sabhuku asvika muri wadere totoomberana. Ndapedza omberana ndikati ndasvikawo pano Sabhuku tatauya kudare. Saka tasvika takandomira hatusi tiri kuona hatinaona wadare, mimi wacho hamusi kuenda, wachipanga hawapo basi. Saka tuziva kuti zviri kufamba sei. Sabhuku wakati ndine urombo wana saMatasva kuti ndakazokanganwa kukuzivisai kuti wachipanga wakati handiwikoba kudare ikokoko ngekuti inini munda wangu ndakatenga through maagents, ndine mapepa angu, saka handikwanisi kuuya kudare renyu ngoti handimi makandipapa. Kati kana zvakadaro zvakanaka Sabhuku. Isi takatosimuka tibva tadzoka hedu kumabasa kwedu tototanga kuita zvatiri kuita nelendi yedu. Saka dambudziko rakachizobuda kuti inini ndinogara ndisipoba nguva zhinji ndendiriwo kumasango. Wachipanga vanotora nyaya, wakambotanga kuchisukisana namai nenyaya yemunda iwoyo. Isu ndokuzotaurira mai tikati imimi apa hapana chiro chenyumba, so kana mapepa acho akanga auya ekunana DC nepi musaendeyo bangoti mukasaendayo hamuna zvamunotongoti muri paumba penyu pamakasiwa ngemurume wenyu. Nyaya yemusha wangu inini ndichazoya ndiimiririra
wachipanga wakaenderera mberi ndokutanga kusungisa zvakare mudzimai wangu wakaenda naye kumatare kusvika kwazvakagumira nemudzimai svikainda kati mudzimai ndikati no iwewe chibva ipapo uye ugare kuno ini nyaya ndaakuchenda ngoti mushange wangu inini ndaakuchenda nenyaya yangu ndoendese nyaya yangu kwa mambo ndizvo muri kuona ndauya pano changamire nenyaya yangu ndo mamiriro akaita nyaya yangu. Okay. Musati wagara. Manisha ndozi. Ndazwa mutaura nenyaya yekumatare. Yakaenda kunare ripi Major Street here? Ya kusungisana kwaita nemudzimai wakaenda ikoko kumatare ana Major Street. Right, Major Street akapa judgment yekuti chi ndona nyaya ichi miro chayakaita yakatanga kuno achisungisa amai. Asungisa amai Major Street waenda kudare akapa judgment chi Major Street wakati Brenda abvi papo pamushaipa akati Brenda Brenda ndiye mudzimai wangu anotaura nezva ndiye mudzimai wangu wachipanga munawo ine mapepa ndipewo mapepa because pangwa waste time akawanda kaduka kana papiwa judgment court ya Major Street inini dare rino I don't overturn that decision kana muda that decision to be overturned munema kuenda kune higher court of appeal which then in the high court ndoko munono appeal against this decision kuno na Major Street apa same level saka Major Street nyaya iko Major Street haya appeal kuno inenge yakwa appeal kwa high court ndo saka ndati ndakuona kuti judgment yao iri kuti damziko rikuitika ngere kuti nyaya yakambopinda mudare rino yange chinyaya ndakasimuswa ndishaileti asi zvinhu izvi hazvina chekuita nashaileti zvatiyo handiti mai takamagara yake iyo kazwa kuti neyako kuti wachipanga kutora munda wangu itika kuti shamari nyaya yange padare repamusoro saka izvonotota iyo unotomangara futi padare repamusoro peiro handizvo ndakakutaura kana kuti another case kana kuti yaini right ndosaka kwana ndandikuvhunza
because inyaya kai Charlotte Mataswa versus Hosea Chipanga, High Court of Zimbabwe, Maera and Mzinda JJ, 3 June 2020. Ndio kai ingia mai civil appeal. Appellant in question responded in person. Mzinda JJ, the appellant noted on an appeal on 3 December 2019 against the whole judgment of the court sitting at Mutasa on 23 October 2019. She outlined the grounds of appeal as follows. And it makapila nyaya kai kwa High Court mswa 3 December 2019. And it maapila and it mwamanyoro wapana Register of the High Court of Zimbabwe Civil Division 29 September 2020. Accordingly, it is ordered as follows. The appeal be and is hereby dismissed with cause. High Court guy. Then the judgment is banabe. Yemwe ndiye mswa 3 November 2020. And yaya appeal guy. India Magistrate guy. Judgment ya Magistrate trial Magistrate. Irukuti 1. The respondents and all those claiming ownership through them are be and hereby ordered to vacate, not to visit, approach or interfere with the applicant's occupation of his homestead and farming land situated under Moyoshumba village chief imtas. No order is to cause. The trial Magistrate. The Magistrate no judgment yakapiwa nani? Na Magistrate in case number NCA 5 of 2017. So after this judgment yakapiwa mswa 23 October 2019, you then appealed against this decision ya Magistrate ku High Court ku Civil Division. And so ndiyo yakanga nani Mzinda J Sajaji anditi na Maera ndo vapapi wafuti chi judgment anditi yakasainwa na Mzinda ikatozi judge Maera agrees anditi ndiyo B and is hereby dismissed with cause. Meaning kuti nyaya makaruza kwa Magistrate makaruza kwa High Court. So from the High Court, the next court, Higher Court of Appeal, is the Supreme Court. You don't appeal downwards, you appeal upwards. Ndine pamsoro ichangamire ndine pandimbira kubatsiro. Kuti nyaya ine ma judgments ari. Inyaya ya shaili na musa. It is why babu. Imimi zvamuda kuita ka. Muda kushandisa technicality yekuchinja ma names. But it's the same issue. Name yani ya complainant. As respondent achiramba ari Hosea. The land in question is the same piece of land. As dai makawerenga judgment yani ya Magistrate. Ndinoedzokorora number 1. The respondents and all those claiming ownership through them are be and hereby ordered to vacate, not to visit, approach or interfere with the applicant's occupation of this homestead and farming land situated under Moyoshumba. Saka iwewe mai wako, baba wako, sisi wako, teto wako, uyani wese ndio warubuzi all those claiming ownership through them. Mweshe Kangizo tuzivisa changamiro dilendi inaka ya security inene is washe. Ndo saka ndati if you are not happy with the judgment ya Magistrate vamapila kunani ku High Court, you are not happy again the judgment ya High Court, then you go to the Supreme Court. Hainzoki kwa mambo ba because kwa mambo pa yakafura pa Magistrate yakabva yatofura pa mambo because Magistrate anditi according to chi ma facts ari panapa
handika mugona yakatoenda kwa mambo angariko before inini. Because what happens ndezokuti kana zviri anything to do with customary law major anoidzosa kunani kuna mambo. And then mambo akaita judgment, iwo kana usina kuenda nejudgment yaitwa nani namambo hauchaapili kuna major street ba wakwapila kupi kwaiko. Saka that's what you did. Kuti judgment yakatanga kuitika ndiani ndiyamambo. And ndo vamaenda kwa major street ndo vaacha kuti the same judgment yani yamambo ndo vamaapila against that judgment vamaenda kwa high court civil division. High court ndo vairasa futi nyaya. And saka iyo zvamasara nacho ka kuita futi a step up kunapila ku Supreme Court. Because inini kana todai my hands are now tied andichakwanisi kutomboibata zvandikutokwanisa kuita kukuadvise izvo andikuti kuti aiwa bambo madzika instead yekukwira kwirai kana yabva kusupreme ikaramba futi supreme ichakutaura kuti kwirai kuconstitutional is the last court of Zimbabwe. Chinokwanisa kunge chakakuruzisai lendi yenyu inyaya chii handiti kubva pawataura iwo chinokwanisa kunge chiri chofact yakakuruzisai ndeyekuti muridzi weland chaiyo hapasisina hapana. You are claiming this land muchishandisa nyaya kuti yanga iri hama yedu. Sekuru akafa akasira umwe akasira umwe aiwa, but hamuna anything written down to that effect. Because chaifanira kunge chakakupa land iwe iwiwi yakasiwa nasekuru yekuti munda uyu ndewanikiwe. Saka zviro izvozvo zvese hamuna. Ndozvandaikumbira kubvunza changamiro kuti saka mapermits emalende haachashandi. Permits ari kupiwa izvozvi zviri mapermit ekudhara atakagara anasekuru akapiwa nasekuru tinayo permit iyo bhuku remunda. Ndozvatikumbira kubvunza kuti haachashandi mapermit. Tautanga kutonga nyaya hatichakumbiri kutonga nyaya ba. Ini ndatiendai kupi endai ku Supreme Court because yakatobva ku High Court. Ini haichi tori endai mberi. And next case